Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti no inau. Seshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuskimba no fumura no itama. Timu yangu ndepi nguita si katadzoka chakari zviri kupisa taskimbo aiwa zviri kupisa tokupe timu yangu pasata pira pana zviri kupisa panasi chimoko bayo bacha subscribe sata tamsare pane zvese zvinoitika pasore koto TV zviri kupisa taskimbo anditi sata pira mnyaya yedu jumwaendera mberi tichisimbisa application yedu inonzi Dial Aid iyi yekuti unokwanisa kutenga zvinhu online mumafamasi ari munzvimbo kwauri vachikudeliverira pamba. For more info number zokuda pascreen penyu inzwa zvavari kutaura. Dial Aid app now available online. Your favorite pharmacy is now on the Dial Aid app. Simply download on Apple or Google Store. Enter your location. Select Baines Pharmacy. Choose your products. Select a payment and check out. Dial Aid app. Get your medication to a loved one ASAP. For more information, contact us on +263 714 586045 or +263 772 640 610 or email us on info@dialamed.co.zw. Tinopira mnyaya yanhasi ndaona Facebook iri kupisa, Instagram, Twitter iri kupisa mushure menge bot lisakaita song yakachitira Soja Love vanachita zvoni hazviko zvakaita because iye munhu kuti afendire move chano to contribute ipapo but visinei ndinofanira achitaura chisemblisa song ya bond lisa yanotanga chipururudza pachimba song yemunhu akafa zvinzwirei mega mira inzo dziyo yacho inonakidzayo pakati apa inonakidza handi kunyepa dziyo inonakidza but pakunakidza kwenziyo but nziyo iyi munhu akaimba izvi ndezvetidhodhi pafeyafeya ndezvetidhodhi inzwai munyasonzwisa pandikumvira kana mutati mandinzwisa pandikubva ndati munyasi wakangwara vachanzwa vane nzivi vachanzwa inzwai apa chimbonzwai apa inzwai manzo mukunzwa madhodha acho inzwai ndakutaura nyaya yangu manzwa mukunzwa madhodha acho manzwa here yeah ndipo panotenga madhodha song asati ndapedza kutaura zviri kufamba ndichaita nayo don't worry ininika ndinogona ndamboteerera nziyo yacho ndamboteerera nziyo yake inonakidza pachibaba chechimba achita chachichivi zvinoimba chibaba but handiri kunyepa kaizira nziyo madhodhi ndichiwana nowai madhodhi nziyo madhodhi muri kunzwa mashoko nisa ndataura nekutaura kwangu nzwa madhodhi yacho acho one more time ndobva ndataura nyaya yangu madhodha inzwa manizvisa shona yangu ka sorry ndazobaya zvitutu zvikawanda guys mina ndimbokuudza pafeyafeya hatingati tane 5 years inini newe tisingatambi tose 5 years handisi kutaura kwemunhu akachema achida bhebhi rake bheki akachema achida bhebhi rake bheki achida munhu wake bheki 5 years achingochema akataura paredhiyo kuti munhu wangu ndichiri kungomuda inini but munhu anga ashamura hure ranga raenda hure rashamura hure roya rachida inzwa panotengera nziyo ubva kuti ndisatani munhu panotengera nziyo ndipo panonzwa kuti ndisatani ndipo panonzwa kuti ndimuroyi inzwa munhu uyu ndipo panonzwa kuti muroyi inzwa panonzwa muroyi wamunzachi passion rap haana kutombouya iye ane passion yacho
kashoni yacho iyo anatombuya nayo guys. Ina ndikunyepa guys. Nziyo zvayo handikunyepera, nziyo inonakidza iyi. Ngati nziyo yainakidza inonakidza. But muroyi muno. Right. Ndokanyeka ngakuripo nhasi. Saka comment section iripo mugozocheck nesong yakaipera yakajagwa iri zviripo era zviko muchitora bva video yandakuplay right. Saka namuchikamfinotera keep on subscribing zviri kupisa naski. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Etsinoi now peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noita